Vadigani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Asati tapinda muchikamu icho chiregai ndipe kutenda kwakaperera zvakare kune vakotsveri vedu veWilsa vatipa ichochi chikamu chekuti tigone kukurukura pamusoro peNDS1 National Development Strategy 1 yekuti iwewe neni tine basa. Zvadzoserwa kwauri vari kumaguta vari kuita izvozvo, vari kumaruwa, vari kumigodhi, vari kumapurazi, ikoko tinokudza kunyange ana Changamire vari ikoko nemasadunhu edu, masabhuku, anani vese vari kuita basa. Iwewe chako chauri kunyatsoita ndechipi? Munoziva kuti hanzi kana munhu akaita musikanzwa kana akaita mhesva mukono izvokupedza zvokupesha-pesha idzi, hanzi kana amagumbezi anu akazvibvunza chaizvo kuti nhasi indanyanyoita basa rei, ega anozvipindura mubvunzo chaiwo. Saka isi ndo zvatiri kupindura chaizvo kuti panyaya iyoyi yekunzi ngativakei nyika yedu, ngatisimudzire nyika yedu pasina panosara, kusina kunosara kwekuti ndasuka kuenda kuguta ini. Nokuti kana zvese zvaakumusha zvinoda kuti maane post office yenyu ikoko, maane pekutenga ikoko, pekunotengesera zvirimwa zvenyu, kunoku munenge kuna kumaguta makuru tinenge totoenda nekuti zvakurisa zvatinoda kuita. Asi kwauri ikoko zvinhu zvese ngazviwanikwe, kufamba kodhura ndizvozvo. Saka ndakumboya kwauri kuti mashoko chaiwo aunoda kupedzisa nawo tamuchikamu chokupedzisira ndeyekuti kudii Evanice. Ndinotenda Mai Chisamba. Ini ndachida kungokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti taramba wawokeri. Ndinoona sekuti Mai Chisamba ndakaitirwa urombo rakanaka, ndakakurawo panguva yandaiona anonzi mashort plan yayi, yekuti taitoziva kuti gore rikasvika pane gore reupenyu neupenyu hwevanhu. Ndoda kungopa muenzaniso. Zvaindiitira zvakanaka, asi hurumende yarongeka pakusvika kuti aiwa zvikamu zvegore negore izvi zvidiki, tane 5-year plan yakatambanuka kudaro kwemakore 5. Taramba waokeri, tati mumwe neumwe ngaamire pabasa, ende kuti zvinhu zvibudirire tigozotarisa. Ngatibvise pfungwa dzinoti zvinhu zvehurumende. Zvinhu izvi ndezvedu, urongwa uhu ndehwedu. Saka kana hwaiswa kuvanhu, kurira kunzi vanhu vacho tisu titore chikamu tiite maringe tizoshandira pamwe chete. Uyezve kana tazosvika pagore ratiri kutarisira kuti tichange takutarisa kumashure, mumwe neumwe achikwanisa kunongedza wa Mai Chisamba kuti aiwa ini zvandanga ndiri kuya kumaresidence, aiwa ndakaita chikamu chakati. Uku kana ndiri chimirirawo madzimai, aiwa zvinhu zvakafamba zvakati. Kwatiri kutaura zvetekinoloji kuya, aiwa taapa nguva yakanaka, munhu wese akukwanisa kuita zvakati. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe ngatisaitei, ngatibvisei pfungwa dzekuti zvinhu zvehurumende. Ini ndakakura nchidzidziswa kuti hurumende ndini, nditori hurumende izvezvino ndakagara pano Mai Chisamba. Saka handigone kunongedza mumwe, ndinogona kuzvinongedza ini kuti ndiri kumboitei, ndichitangira mumba mangu sezvataura Loreni. Hanzi zviri kutangira mumba izvi kuti ndichitoronga nevana vangu paya, ndinofanira kutoziva kuti ndichabuda kunze kwandinofanira kunoita chikamu. Ndizvozvo uri kutaura chokwadi kuti gavi rakanaka rinobva kumashuririro. Gavi harigone kuzonaka kawakutanga kuvaka kumba, rinotonaka kwawabva naro kumashuririro. Saka kana iri mhuri yakanaka inobva mumba mayo yakanaka, igononatsa vanhu vari munharaunda, igononatsa vanhu vari munyika, kwese kwainofamba inoinge ichizora runako. Asi kana iri mhuri yakashata, iye kwaese kwainobva inenge ichifamba ichingovava vanhu, kana mumakambani chaimo munoita mumwe munhu anongovava vamwe, kana mumakereke echechi umu munongoita mumwe munhu anongovaka vanovava vamwe, kana mukati memhuri dzedu munenge uri mumwe anongoita basa rekuvava vanhu. Saka izvozvo ndo zvatiri kutaura izvozvo kuti gavi rakanaka ngaribve kumashuririro. Mukabva nemhuri yenyu muine runako, pamunobuda pamba penyu munonatsa kwese ikoko. Saka ngatiedzei patinokwanisa, nokuti mumwe munhu chaanotanga kubvuna ndechekuti komari yacho teitora kupi? Eka toda kuzviita komari yacho isatina statisu, isatina kana kune vamwe vanhu vakatanga upenyu vasina stati. Hatisi kuti shayai statika, tinombochita zvirongwa panapa zvine mabhanga anenge achitotaura kuti huyai muzotora mari dzokubatsirika nazvo. Tinoita zvimwe zvirongwa pano zvinotaura kuti kuno kuri kuitwa zvakati, kumugodhi kuri kuitwa zvakati. Izvozvo mashoko ezivo sezvawambotaura zviya kuti vanhu vakaziva. Zvino vamwe vanoda kutanga nezvinodhura, nokuti kune vamwe vakatanga nokutengesa makonya ekuraurisa huvai, haatengwi kwaye, haadi static aya, unongonochera ka uchitangisa. Tinovaona mumugwagwa kamo vachitoita mari yavo. Vamwe vari kutengesa manyowa, mombe haitengeseka manyowa ndove
unongoenda uchinhonga zvako uchinhonga wakutotengesa manyowa wako watotangisa kuita chimwe chinhu. Tanga nepadiki pagoenda pachikura. Vamwe vari kumajerika uku nenyaya yekuda kutanga nepakuru kuti inini ndinobva ndada kuti ndikaspina ndobva ndadai ndikaspina. Ngatitangirei pasi. Lorraine. Ichokwadi ichocho Mai Chisamba. Inini chandiri kuda kunyanya kukurudzira vakoma vangu evhanaisi vataura zvokuti zvinotangira mumba. Inini ndiri kuda kukurudzira mapato akasiyana siyana kana kuti misangano yakasiyana siyana. Ukatarisa National Development Strategy ine zvikamu zvakasiyana. Ine chikamu cheutano. Vanomiririra vezveutano ngavatore chikamu chavo. Saka zvandiri kutaura ndezvekuti zvakafanana nekuti tiri kuvaka imba. Imba ine zvitina, imba ine vanogona kuplasta, imba ine vanogona kupenda, kozoita vanodiwa vanouya kuzoisa magetsi. Ndo zvakaita National Development Strategy ine zvipato zvakasiyana, zvikamu zvakasiyana siyana. Ende isu neuwandu hwedu muZimbabwe tiri masangano akasiyana siyana. Tine patinogona, tine patisingagoni. Ngatitore pacho patinogona ipapo toisa ruzivo rwedu pazviri kuti zvibudirire. Veutano vobatana ikokoko. Isu maresidents associations tobatana nemakanzuro nemachief edu nanasabhuku vedu. Vanoita zvemadzimai vobatane papapo. Vanoita zvevana vadiki vachibatane ikokoko. Vemigwagwa vobatane. Saka zvazvinoda ndezvekuti ngatiuyei neruzivo rwedu rwakasiyana siyana. Nemaziviro atinoita kuitira kuti imba yedu ive nemagetsi. Imba yedu ive nemadziro akanaka akapendewa zvakanaka. Imba yedu ive nemvura. Zvese izvozvo zvinoda vanhu vane ruzivo rwakasiyana siyana. Saka zvazvinoda ndezvekuti ngatiitore, because tikaitarisa yakangodara chete sekuti chinhu chikuru. Asi kana tikagona kugoverana kuti iwe bata apa, iwe bata apa, iwe bata apa, tinoona kuti zvinhu zvinogona kugadzirika zvakanaka. Ndizvozvo, asi mukukurukura musazotikanganwawo kaisu. Isu tiri kutobata upenyu. Aiwa, tikukanganwei. Isusuwo tiri vehurukuro. Tiri kuita zvirongwa zvechenjedzo izvozvo. Kuti heyo kani kuno kune zvakati, kune zvakati. Saka zvatiri kuita zveNational Development Strategy 1 iyoyi inoita sehoka kavadikani. Inoita sehoka. Kuti youya nepapa, youya nepapa nekuti uri wega. Wataura zvakanaka kuti panotori nechako. Panotori nechako wapa muenzaniso wakanaka wemba wokuti haingoitwa nemunhu mumwe chete. Mumwe anongoyongoti ndiri wefoundation ndaenda aiwa ndozoturika. Saka imimi muri kuitei, inini ndiri kuitei kuti nyika yedu ibudirire. Nyika ine vanhu vanoba makororo haisi nyika inofamba zvakanaka. Nokuti kana taakuita zveNational Development Strategy vanoda kungofunga ivo chindini kuti dai ndaita mari inini, dai ndaita mari. Mufunge mari inosika nyore nyore. Ngatiitei nyika yokuti inongodadisa kugara nayo. Iye zvinorwadza mwoyo kunonzwa vanhu vachitokurukura muno muZimbabwe kuti faniko ukaenda kuRwanda haumboona kana pepa. kuRwanda kwakazodai kwakazodai. Ukaenda kuBotswana ko isusu tichazonzi ukaenda kuZimbabwe kunoonekwei. Kunoonekwe tasarwa nechimineti chimwe chete ndakungoda shoko rimwe chete, shoko rimwe chete ndopauri Vanhukadzi rimwe chete rokupedzesera. Chirongwa chataparura nhasi aiwa hazvina kuguma pano paMai Chisamba. Ngatirambe tichita hurukuro idzodzi kumasangano kunharaunda kwatigere tichingopakurirana ruzivo aMai Chisamba. Ruzivo runoda kuti mumwe achiziyawo nepaunoziya napo nyika yedu iende mberi, nyika yeZimbabwe. Mashoko makukutu. Ndinoda kungoti kuvatariri ngatibatiranei pamwe chete zvinhu zvedu zviendeke senyika. Mufunge rupawo rwako runoera. Rupawo runenge ndo rwakaita seguvute. Kana wanzi uri munhu weZimbabwe, ndechipi chaunomira uchitaura pamusoro peZimbabwe? Kune zvimwe zvinhu zvatinozviburitsa tega. Hanzi kazhinji tine tsumo dzekuti hakuna ingofukura hapwa pese pese. Gadzirisai nyaya. Ini newe tine basa. Ngatigadzirisane nyaya. Ndezvipi zvimwe zvamuri kufunga kuti zvasara? Tinokutendai nonge muchitandadzana nesu kudai. Kana paine zvimwe zvamunofunga kuti tasirira, aiwa makasununguka nokuti kudzidza hakupere, mazano marairanwa, hanzi kukanya mukaka uranganaka tinotaurirana. Asi munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMai Chisamba show, chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Regai nditore mukana uno
wokutenda nyanzvi dzedu dzatsvaira nekutyaira chirongwa zvakanaka. Dai rimba ingadai yopenya, matyaira chirongwa zvakanaka. Ndinoda kukutenda Evernice, ndinoda kukutenda Lorraine. Vadikani, zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi panguva imwe chete. Svondo rinouya ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.